vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndikuda kureururawo kuchekeresa kwandakaita amai vangu. Mushure mekunge ndachekeresa amai, ndokubva ndazoita 2 nights ndiine chitunha chaamai vangu takangochichengeta chete. Then ndokubva tazoita madhiri, chikabva chazotorwa chitunha chikabva chazoendeswa kumochwari. So amai vangu vachizonosvika pakunofa. This was after ndaenda kuZambia. So ndainge ndichishanda ndiri truck driver, then ndakabva ndazoita an accident, ndokubva ndazodzingwa nemurungu apa ndainge ndichishandisa zvinhu zvefake, mapepa ose efake, everything about me was fake. Zvino kuti ndinge ndichiwana basa ndichishandisa madocuments aya efake, zvainge zvava kuti netsei. Pane pamwe pakambani pandakatomboenda vakabva vati ivo vainge vava netechnology yekuti vaikwanisa kutongoverifya license rako straight from VID Zim. Ndokubva ndatanga kutambudzika paya. Ndakabva ndaenda pane rimwe purazi, ndokubva ndatanga kushanda kupurazi kuya uko kwandakazosangana nemudzimai uyo wandigere naye, such a strong and a brave woman. Upenyu hwainge hwakaoma, handidi kukunyeperai. Tainge tichingorarama upenyu hwekungodya sadza nemapotatoes kana sadza nemazai. Zvadaro ndipo pandakabva ndachizongowana futi mukana, ndokubva ndazotanga kushanda seassistant driver kudzamara ndichizowana license reoriginal. Ndokubva ndazosiya basa paya ndikabva tatanga kugara somewhere else namadam. Ndainge ndoshanda futi satruck driver, saka ndainge ndorova long distance truck driving. So ndakazoenda kuZambia. Pazvakatangira ndainge ndichibuda kuti ndinge ndichipiwa mishonga yekusimbisa musana, because ndainge ndoitawo musikanzwa muroad saka ndaida kugara ndiri polato. So ndakabva ndazosangana nevamwe sekuru vaya vakabva vazondigadzirira mishonga, vakabva vati uyu mushonga unoushandisa so, uyu unoushandisa so. Saka ndakabva ndaona kuti vainge vaine mimwe mishonga yavainge vainayo muchibhegi chavo. Ndikabva ndavabvunza kuti iyi mishonga yamuri kunyenyeredza nayi sekuru imbori mishonga yei? Ndobva vakabva vanditi iyi mishonga iyi inotoda varume vanenge vakashinga moyo. Vakabva vanditi mishonga yekuti muroad umu maunenge uchifamba usazosangana nemaaccident kana zvimwe zvinhu zvokuti zvinenge zvichikutyisa, uye zvekare nekuti kana uchida unokwanisa kutorara zvako uri pasteering but truck richitongozvidriver. Havana kuda kundibodera pachena kuti like mushonga iwoyo wainge uri mushonga uya unonzi munhu anenge aine gudo rake rinenge richimudhiraivhira truck iye akarara zvake. Saka vakabva vazondipa mushonga, but inini ndakabva ndati izvi zvekutodhiraivha matrack ndaitoona sekunge kupfuma kwacho kwaizonditorera nguva. Ndaitoda zvinhu zvokuti zvinenge zviri quick. That was what I wanted. So sekuru vaya vakabva vati yainge isimbori problem, ini ndaifanira kuti ndige ndichimbodzoka kuSouth Africa ivo vachigadzira mishonga yacho. Pandakazodzokera kuZambia ndo pandakabva ndazopiwa kabhodhoro. Mukati mekabhodhoro aka mainge muine munzwa wainge urimo. Ndikabva ndanzi munzwa uyu paunodzokera kumusha, kana wava kuenda kumusha kwenyu, ndoda kuti unge uchizoenda wobva wazonosiya munzwa uyu padhuze nedhoo ramai vako. Saka ndakazoti ndadzoka kumusha ndopandakabva ndazotora munzwa uya then ndikabva ndadeketerera ndichitaura zita raamai vangu. Ndakabva ndazongosimudza chidomet. Mushure mekunge ndatarisa ndikaona kuti kwainge kusina ainge achindiona, ndobva ndaisa munzwa uya. Ndainge ndisingazivi kuti zvose zvandainge ndichiita kwainge kuri kutopomedzera amai vangu urwere hwekenza. Amai vangu vakabva vazotanga kurwara nekenza. Vakarwara nekenza kwenguva yakati rebei. Zvadaro amai vakati varwara, then nemudzimai wangu ndopatakabva tazosarudza kuti tinge tichibva kuSouth Africa because ndainge ndawana basa somewhere else. Ndobva tadzoka zvedu kumusha. Zvino ndakabva ndazotora amai vangu sezvandainge ndakaudzwa nen'anga iyaya. So n'anga iya yakabva yachizobva kuZambia for my final rituals acho. Yakati yabva kuZambia then ndokubva yazouya kumusha panguva iyo yekuti amai vangu vainge vachifanira kuti
vange vachizofa zvino. So amai vakazoti vashayika paya, then mudzimai wangu handina kuda kumuudza apa tainge tatomudzimaidza nemishonga, but akazonozvibata kuti no man, amai ava vanenge vafa, because akabva azoenda mune imwe room umo mainge muchigara amai panguva yacho iyoyo pavainge vari kumba kwedu. Then ndokubva ati amai ava mai vanenge vafa chete, but akabva azopiwa zvekare imwe mishonga nen'anga iya, but n'anga yacho ikatotaura kutoti mukadzi uyu une zvivendi. Zvadaro ndakabva ndazonzi chitunha chaamai chaifanira kuti chinge chichizogara mumba for 2 good days. Then after 2 days ndaizofanira kuti ndinge ndichizofonera mapurisa, ndokubva ndazopiwa zvekare umwe mushonga uyo wandakapiwa ndakanzi wainge uri mushonga wekuti kunyange mapurisa vasazobvunza, since my mom had been very sick for a very long time, ende kana kuchipatara amai vakazongogumisidzira vaitwa discharge, madoctors vava kusatoziva kuti voita sei navo. So mapurisa akabva auya, then forensic ikabva yazotorwa, mutumbi ndokubva wazotakurwa paya, but ndainge ndatopedza nemhiko dzangu. So kune veukama apo patakazofonera mapurisa ndakazovanyepera kuti amai vangu, saka kune veukama ndakazongovanyepera kuti makuseni acho patakazofonera mapurisa ndipo painge pafa amai, but amai vainge vatofa 2 days earlier on. But chakandishamisa ndechekuti like muviri waamai wainge uchiri kutodziya, waitoti uchitovabata zvaishuwa vaitota sekunge munhu ainge atobva mukufa, zvekuti kunyange mapurisa havana kana kutombotinetsa neveforensic because muviri waamai wainge uchiri kutodziya, but vainge vatova ne2 good days. 2 days idzodzo idzi ndo mhiko dzandainge ndichiita. Ndaitaimira ndaiti paya kana mudzimai wangu arara, ndaibva ndazomuka ndobva ndazoenda kurumu kuya kwainge kuine chitunha chaamai, then ndobva ndatonopinda machira. Ndainge ndakanzi ndinotanga nekuvatsvoda, ndobva ndatanga kuyamwa mikaka yavo uye zvekare ndichideketerera kudzamara ndichizonoita bonde navo. Then ndaiti kana ndapedza kuita bonde navo ndainge ndakapiwa kamwe kachigaba kekuti ndaibva ndazoita kuti humwe hurume hunge huchizopindamo mukachigaba kaya, ndokubva ndazopa sekuru vaya. Izvi ndo zvandakaita mushure mekunge tazoendesa mutumbi waamai kumochwari. So takazoti tichibva kumochwari kuya ndokubva ndaona kuti mumotikari yatainge tiri nasekuru vaya mainge muine bhegi rainge ririmo, saka sekuru vaya vakabva vati kwandiri tora bhegi iro. Saka ndakabva ndambotya because ndainge ndichiti zvimwe kuda ibhegi remunhu, but vakabva vanditi ndatitora bhegi iroro, ndokubva ndaritora bhegi riya. Ndakati ndaritora bhegi riya, then takati chinopinda mune imwe motikari, vakabva vanditi vhura, but uvhure zvine style kuitira kuti vamwe vanhu vasazozviona nekuti mune mari. Ndakabva ndavhura bhegi riya mukoma, ndobva ndaona kuti mainge muine ma-US dollars ainge akaitwa mabundles. Ndakazoti paya patainge tava kumba ndokubva ndananga straight kune imwe room kwainge kusina kuungana vanhu, ndokubva ndanotambidza mudzimai wangu ndikabva ndati vhura uone. Iyo akabva avhura akada kuridza mhere, but ndikabva ndamubata muromo wake ndikabva ndati ndainge ndisingade kuti vanhu vange vachizoiona mari iyoyo, saka ndainge ndichimupa task yekuti ange achizoviga mari iya. Takazama kuverenga mari iyoyo, but takangogumira pamabundles anokwana iwo kuita 3. Tikabva taona kuti mabundles iwawo ainge ari ma10,000 US. Apa tichizonoverenga mari yose mabundles ainge arimo mainge muine 18 mabundles ari ma10,000 US. Saka sekuru vaya vakabva vazoti mubhadharo wavo wainge uri we12,000 US, ndokubva tazovapa, enda haina kana kumbogara yakatirwadza mari iyoyo. So ndokuchekeresawo uko kwandakaita amai vangu. Mushure mekunge ndachekeresa amai, then ndokubva tatotanga kutorarama upenyu hwedu hwakanaka. Ndakanzi tichingobva mukunoviga amai tichidzoka kuHarare, my first task was to make sure kuti ndashandisa mari zvezva zvekupfachura mari. Saka takangodzoka ini namadhamu ndokubva ndatengawo motikari, ndikatengerawo madhamu motikari, uye zvekare tikabva tatanga kutenga hembe nekutengawo zvikafu nezvakangosiyana siyana. Then ndikabva ndazonzi mutemo wangu wainge uri wekuti handifanire kuti
ndinge ndichidya hove uye handifaniri kuti ndinge ndichidya zvinenge zvakapora, zvinenge zvabikwa inini ndisipo. Ende ndine mazuva ekuti ndinotonzwa izwi rinotondiudza kuti mazuva ano hausi kufanira kuti unge uchidya zvinhu zvinenge zviine salt. Saka mudzimai wangu, she is my pillar of strength, because iye anoziva maweaknesses angu, anoziva izvo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita, ende unotondibatsira pamhiko dzangu. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitopa changu. Inini mudzimai wandakaroora mukoma, munhu wekutoti akatonaka chaizvo, but ane umwe mweya, mwoyo wakashata. Ndaimboti zvimwe kuda, but kamwe kamurovero kacho kaanoita vana, kana ndega ndinosvika pakunzwa ndichishungurudzika. But outward appearance munhu uya atori ball, but zvinhu zvaanoita mukoma iye munhu wekuti anoita sekunge anofarira vana, but anozoti kana pamba kana paine vana vanenge vakawanda anobva atanga kuvashungurudza vana vaya. Isusu tiri kugarawo tiri kunoku kunyika yevatorwa, so zvaizvezvi ane vamwe vana vemunin'ina wake avo vaakatora, because munin'ina wacho akabvawo mukurambana nemurume, saka vainge vasina kwekuti vange vachizosiya vana. Then mudzimai wangu akabva ati it is fine mainini, uyai nevana, because tainge tavatumidzira mari yekuti vange vachiuya kuno kuSouth Africa vakwanise kuzotsvaka basa. Then mudzimai wangu akabva ati it is fine, uyai kuno nevana venyu. So isusu patinogara space, we have a lot of space. So ndakatofara ndikatoti at least pambawo patova nevana, because vedu vana ndivo vanowanzokuya pamaholidays. Saka iye pose apa achirova vana achiita sei vana pavanenge vari kuno kumaholidays, ndaingoti nekuda kwekuti mudzimai wangu munhu wekuti haana kujairira kugara nevana 24/7, that is why vachizomuirritate nekumufrustrate like that. But mungomana ndinotoona kutoti mudzimai wangu anoita sekunge ane ka-mental health problem. There was this other day pandakabuda, so ndakati ndabuda, that was when I discovered kuti ndainge ndiine file iyo yandainge ndakanganwa. So ndakazongodzoka kumba, then I left the car outside, ndokubva ndatongopinda mumba. Ndakabva ndaona kuti mudzimai wangu ainge ari busy achirova vana vemunin'ina wake. Ndakabva ndamubvunza kuti ko vainge vaita sei. So their only sin was that the previous day ndainge ndavatengera tumwe tuma-toys that are remote controlled. Saka iye ainge ari busy achisuka mukitchen, ndobva vatanga kutamba nematoys avo. Saka iye anoti vainge vachimudisturba, but chinzwaika the punishment yacho iyo yaainge achida kupa vana, ainge akavhura oven achiti vana vange vachipinda muoven. Munoona mastove aya ma4 plate, ainge akatovhura oven apa, ainge akabatidza oven achiti vana ainge achida kuti vange vachipinda imomo. Ndakabva ndamuti iwe zvinhu zvauri kuda kuita izvi, don't you know kuti unokwanisa kuuraya vana here? Then later on akabva azoti no, I was just threatening them. Ndikabva ndati zvinhu izvozvo hazviko kuti, but mukomana chikandibhowa ndechikuti iye haatomborina kutomboona kuti she was wrong. That kind of a punishment, it is almost like satanic. Takabva tatotanga kutonetsana musiko rese wezuva, tikatoswera tichitonetsana zvokuti ndakazoti ndichibva kubasa ndikabva ndatoona madhamu vachitopeka bhegi ravo vachiti it is far much better kuti vange vachienda. So iko zvinozvi I just watch her vachishungurudza vana, but inini handizvifarire zvokuti vana vanoshungurudziwa to such an extent. Padiki padiki vana vanotonzi itai punishment, padiki padiki itai chakati. So I really do not know kuti how can I handle my wife. Kana kuri kunzi mukamuona munyatso kuti uyu ndiye munhu, but the way that she acts around the kids as well as vamwe vanhu, wega unonzwa tsitsi.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 56 years ekuberekwa, saka ndine umwe mwana uyo anondifarira, mwana wehanzvadzi yangu ariko kuSouth Africa uko. Ndainge ndatova nemakore ndichingoshaya kuti ndomubatira pai, because ndaiti kana ndikazama kuenda kumba kwake zviya huri usiku. Okay, in short iniwo ndinopota ndichibatwawo neshavi, mashavi awa amunoti mashavi ehuroi. Saka ndinokwanisa kutomuka ndototi ndikuda kuenda kunomuroya, but ndainge ndatova nemakore awo anokwana kuita 7 ndichimuzama but ndichimukonewa. Zvino vakazoti vauya kumusha. Lucky randakaita ndiri kuti it was a family reunion, and ivava vana ndo vakatozvironga vakabva vati tikuda kuti madzibaba edu ose uye zvekare nemadzitete vange vachizoungana panzvimbo imwe chete. Ndakafara pandakanzwa nyaya yacho yava kutaurwa mugurupu, ndokubva ndagara ndagadzirira zvinhu zvangu. Then ndakazoti paya patainge tiri pafamily reunion, iye akabva azondipa mari, akandipa akandipa $3, akabva anditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonotenga drink, ndobva azondiwedzera zvekare imwe mari pamusoro. Mari iyoyo handina kana cent randakamboshandisa kubva ipapo kusvika pari zvino. Mari iyi mukomanashi ndine nguva dzekuti kana ndikanzwa kuda ndinoitora ndobva ndaisa muhapwa, ndoswera ndakangoiisa muhapwa kudai, ndinenge ndichitomudhakwisira zvinhu zvake. Kana ndadaro ndinobva ndazoitora ndobva ndaidzorera umo munogara mimwe mishonga yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Yeah.